Nzvimbo yaTatelicious yeHomwe yenyika yatorwa naMalote ati iye hatitongwe nengito adonedza district raita kuti Tatelicious arambe ungoposta one way. Guys, apakaipa musikana adrilisa chimwe chakaoma. Hanzi muri vana gogo ana Katarina mbiri ya kare ngaipere ini ndinokupedzera Tatelicious. Welcome back to your channel Masadak Chemenika. Nyaya yakatanga Tatelicious pakadrisa mukomana waMalote akati asi dhati weMalote ndokufarira wakangozowanikwawo nechikomana chisina basa Windsor aitova nani. So Malote hazvina kumufadza ndokubva auya akati aiwa Queen Tatelicious chiregai kudaro, hamungati munondifarira nhasi mapedza ipapo musame sentence iroro mubva mati mukomana wangu munomuvenga. Regai kukomenta kana zvichibvira dai manyarara zvaiuya mushure mekunge zvakare Malote abuda achitaura kuti akambotiza aiswa paustate witness kuSouth Africa ndokubva aenda kuZimbabwe. So Tatelicious pakukomenta akati iwewe uri banditi asi ndinokuadmire. Zvakazodarikira ndokuzosvika pakutsamwisana. So vanyora nziyo yavo ine malyrics anonakidza chose asi tichasensa mamwe acho anonyadzisa. District guys zvokuti Tatelicious atosvika pakutemwa nemusoro. Ati iye pakauya nzara 2008 akachekesa sene achiti zvingaita right. Edzi yamupedza achinyepa idiet. Hakuna eke ndiwe watanga fight. Katseya ndi baba vako rombe pambwa vangori nendebvu white kunotopisana mbwa atitarise height hatingatye face yakabenda sa8 pakunyoporesa mune chipo makanorimirana mugano sipo makachekesa induku haisisipo kakwini kemutonono apa muringito hatipiswe tumathreat twerispo humwe isina mpendero hausisipo. Queen Tate hakuna queen vanetsete vanenge mutundishto wete levhora ndiri hamurikete mukambo bossa yala musandereta mukunzwa here tete kuno maita vatetetete. Ndokubva aenda pakorasi yake akati komabhisho echinherera makadiko dai mwari vari blazi venyu isusu tisiko majoki imi makadiko vana tabve mvurwi zvenyu muri kuzupwo moudzana ndiri dangerous ndimi huku dzangu dzepaChristmas dzodyiwa nembwa cause dzine virus mukambo vane shure yakadhamba fambe woburitsa mweya asi taivabata bo semwana wekuschool ana gogo Katarina nembiri yekuvhura nekutamba netsvina munobatana mese nana Tatelicious. Ndo nziyo yanyorwa naMalote akabva audza Tatelicious kuti aiwa amai kana kuti muri sekuru kana kuti muri homwe ipi siyanai nazvo zvekuda kurwisana nevana vadiki hamuna zera nene. Ati iye haasi kuzombotya zvinhu zvisina basa. Musikana ane courage ati iye haasi bhebhi recriminal asi iye pachake atori criminal chairo. Ati hatimbode zvekutongwa nengota neisusu taramba senyika ino. So she dropped the track. It was directed at Tatelicious and ratonetsa mumastreets omo. Aiwa guys, nyika yese yatoti kodewa kakaburitsa ka kumasure uko takakajamba paChristmas. I never thought I would see a day richapedzwa chibaba Tatelicious nebhishura kadai aiwa kuita kubatwa kuti dzvi. Guys, tuma songs kuti tunonetsa kuti atubude mubrain. I comment section guys haasi mashoko angu. Vamwe vari kuti tichifarira homwe yenyika tichimanya nayo but aiwa guys Malote ndiye atipedzera munhu wedu isusu takutochinja masaidi isu tatova kusaidi raMalote. Taona Queen vatadza kupabuda apa musatamba nemunhu wedombo nesirapo imi pedinesi yacho iri unmatched. Munhu anenge akatorova dombo akatorova kanonzi kaike flukaya yakamuti shwi yakavhara nemhino masinus akasunga kudai aiwa haupabudi. Malote is about to become bigger than mighty Tatelicious. Evidence chihera combined. Guys, we are to witness this gangster kusvika ku end kasong kacho guys kane zvibhitiso kakati right imi Queen vasangana nevasinganzarwo vanga vajaira kuti vanongobhula ningi obva anyarara. Kobva kwanzi ningiwo wadaiso miss weekend kobva vanyarara nemakendi yavo asi aiwa this time vasvika pabus stop of all the people vakabhulwa naKing Tate. Malote aratidza kuti anoremera mastreets guys. Jokes aside anotogona uyu. So Queen Tatelicious vati ivo
Maloti usandidhisira chirwere changu. Ivo vari kuti irepresentative yemunhu wese akarohwa nemukhuhlani. Vari kuti ivo vatori ambassador, vakabatsira vanhu vakawanda kuti vasazviuraye. Saka iye Maloti kana achituka Queen Tatalicious ari kutuka nevamwe vanhu vakawanda. Saka zvinozoita kuti nyika yese isamufarire, achapedzisira asina kana support. So vari kuti ivo Maloti, iwewe kana uchindituka, yes unogona kunditukira vabereki vangu, ugonditukira zvimwe zvese, asi zvekuzoda kutaura chirwere unenge watobata mabhora enyika yese. So ivo vati hatitongwe nembavha. Iwe utoriwo mwana wekastoma, baba vako vari kupi? Yes unondisekera denda rangu, asi mai vako vari kungomwawo wani mapiritsi. Tiri musemu bhazi tinomira pasemu queue, saka ndizivi kuti unenge uchitaura chii. Vataura zvakare Queen vakati sisi vako chaivo vaiveko kujere kuchikurubhi uko, iwewe wakatiza kuSouth Africa kwawaiita zveumbavha, then all of a sudden woda kuuya kuno kuchinzi iwewe ndiwe mutsvene. Ko mutsvene wacho ndiani? Vataura zvakare vakati vawana tepo ramai Maloti vachibata basa nezvimwe zvikomana mumbare, vati vanogona kurikanda kuTelegram kana Maloti akaramba achinetsana navo, asi zvazobuda zvakare leta papost yavaisa vati ivo Maloti ane kaudununu kaainako busy kutukana naTinashe Mutarisi. Ndo yanga iri Kairos moment yake yekuti asumuke. So yadhaivheta nyaya, vati ivo Queen Tatalicious Maloti akavapa $500 yekuti vatukane naye vachidhisana vachifambisa kuti nziyo dzake dzigone kusumuka. Asi vari kuti 500 yacho yakwana yapera, zvatadhisana zvaperera pano. Vati kuna Maloti ngaashandise brain asiyane nekutukana navamutarisi, nekuti Nesh TV inotosumudzawo vanhu vakawanda wanda. So Maloti akapostwa pa Nesh TV Zimbabwe, ndobva kwanza one word for sis Maloti. Yanga iri way yekuti vanhu vavazive ive exposure. Iye Maloti Rose ndokubva aenda papost yacho ndokunonyora stop posting me Nesh TV yet you don't post my music. Handizi furniture yekuNesh Furnitures ini iri kutengeswa, siyana ineni. So timu ratoya rikasapota rikati gangster rajamuka aikaka ko wazviramba ire musikana, isusu tatiri pano kuti tiuye tizosapota zvese zvaunga uchiita. Vamwe vatoti unozviedza gevha iwe Maloti, dei warega kudaro, ndo chidofuka chawaita. Wakungotuka munhu wese nhai vedu we, tati chiti zvimwe uchagonawo kuti usumudzwe. Kokuenda kunotuka Tinashe Mutarisi, is it necessary? Ari kukurumbidza wani nhai vedu we. Ndokubva vamwe vangu uya kuzomira naTatalicious vakati uri zidofo chairo. Kutuka mapromota acho kunga akawanda muZimbabwe, chingodzidzawo kuti kune vanhu vane mabig brands ari wise, ivo vatoriwo wise futi. Vakati zvavo hapana chako chinoshanda, chingonyarara kuti mari ipinde. Chakambomupa zvivindi zvokuita mbavha munyika isiri yake ndicho chiri kumutevera. Hoyo akusurira muhupfu, iye achida sadza dzungu racho mahwani, anoda kurohwa nebapo regwai. Kuti atichiti cat fight, tachiti lion fight, kandi iyo itori cat fight. Why muchida kuti daro imimi? Muchida tipinda nemastaira. Aiwa tinotenda edu nziyo taiwa. Musikana ane rhythm, ane rhyme. Mashoko aTatalicious ari kuti iwo. I didn't feel it. I just listened to it in the office. I didn't feel it. Paul kutadza chinhu hani Maloti. Nzwa unzwe kaiwe namatai bobo. Haundi decent AIDS. Hazviite manje. Because AIDS ndikumirira vanhu vakawanda. Urikuona? Vanhu vakawanda vari pamapiritsi, vanhu vakawanda vari kusurvivisa vasazviuraye blah. You know, so wakangodhisa AIDS, you have dissed a lot of people. Dhisa kucheka kwandakaita munhu kari pasaida kari kuitei. I was expecting a line from her. She's doing nothing, like literally to tamba tsamba. Kana watsondikokera mafia ngari ede input. Ungandinedzere kahura kasina kana line rakaripwa. Ungoti zvako, you know, you are so privileged that ndiri kutokupindura, you know, because level rechikoro rako ringezoratidza kuti hauna kufunda. Mukoro uno ungadhize munhu neitsi. Mai vako vane chirwere wani, mai vako vane mukondombera, iwe une mukondombera. Kamurume kaundanana kamanyoka boy kane mukondombera.
Who doesn't have it? Saka, I don't get it. But yeah, I didn't feel the song.